vakada kuti nasanzi namari vanongokuvhiringidza ipamba imi mukarohwa zvesvi munobuda motiza wotora chinhu woita sei vakutonotengesa vane tsika yekutuka vachiti imi ndinonyengana nemukwasha. Tine mwana watinaye wekupedzisira ndofunga kubvira iri mimba vaiburitsa muromo kuti mimba yaisi mimba yangu imimba yemukwasha wainyengana nemukwasha wako kuzvidhina ufu wapiwa mimba apo vanenge vachitaura vakatarisa kumba kwake ikoko kuti aite sei chakandishamisa ndasimuguka mwana uyu vakabva vamupa sita mwana uyu anonzi Washi. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority. Baba vanondishungurudza chiri kunyanya kundirwadza vanondirova vanotuka zvokuti kana vachituka vanotuka kubvira inini vabereki vangu vana vangu vakandiroora ndinavo mukwasha wangu kana tanetsana vanotora mbatya dzangu vachibvaruka ingane mari chaiyo chaiyo tikashanda tese hatiwirirani vanenge vachidedzera kuti mari iyi ndipei nditore inini kana kuti mari yatashanda tese ngaipere tichigovana. Amudoni asungotiwo nama yakunetsana tagara tinonetsana zvoshuwa nekuda kwemari chete ningeita sei mari tikawana mari amai vanoda nzvenga havachada kuti kuronga neni vanhu vemari yei vari vakuda kuronga neni vachironga zvinobatika here handizozviona mari munenge mashanda mese tashanda tese mune zvimwe here zvapane mari here ine one yamungataurire dare nekuti takabveta mari yakadai asi yakatorwa naamai haina chatakaona chinobatika chokutanga tichiri mafoji nofunga ndaienda ndini kumafrozi madhezi ayo kumafrozi mari yainge ichiri kuwaniswa cash nofunga pokutanga ndikaenda ndikatengesa foji ndikauya ne1500 US ndikauya ndikavapa pakuti tichitora nastock tiko mari yezvafamba sei havabvumi kutorwa stock zvino tinoenda kupinda napasinotorwa stock pane 1500 mungakwanise kutsanangura kuti yakafamba sei mari yakamutaura iyi gore ratari mafoji takatoenda tese kuharare tikanotengesa fodya tese tikadzoka tatenga mafertilizer edu tikatenga chikafu chehuku tikatanga kuita zvekufuya huku imwe tikatenga mbatya dzevana nemidziyo yemumba mari yabva yapera havana mari vakambondipa kuti mari iyi rongai
takangotenga zvinhu zvedu pakushanda kwataita taishanda tine pfungwa dzekuti tikuda kuzodai tikuda kuzodai tikuda kuzodai saka zvataifungidzira kuti tikuda kuita ndozvatikangokwanisa kuita nemari iyo tabva tadzoka kumba anonoti mari yava kutaura ndii kwasindozopindura nhadzinayo hamuna kufuya huku huku takapfuya zvedu asi hadzina kuzooneka kuti dzakaenda maizvi akasvika nyaya yokurwa dare murume kana yokurova asakubvareisiya nokutuka unotuka iwe ndaona wakunongodza kuti unokuti nyaya yako kuti kune nyaya wako titokoda kuti uchinje uri aiwa satiyatochinja ndakurova murume ndiwo unotuka wachekuwatukuda iwo afite nzira dzakunongova nawo unozivabude wakadaro unomuda kurohwa ure unongoza mukoma murume ukungooneka ukanongooneka kana kuti kaisa munhu apo nongonoti kana madhakwa zvinywanwa une maekta mukuru ekta chako chaiko usadaro diti anogiriona zvakwakutora tabutara nemene sadaro ukadzi uinzwa kwamuda kushanda zvakanaka hauite izvi munhu anonge adhakwa nohwa anorara uzandozai wawatozotangonyedzera unenge unazvo muchipamako iro munhu akadhakwa anoita sechete anoenda kumba dzengedziko svika mumba utotadzimaii otorara zvinewo unobva wamira manjiranyika kwakutengesa chibaba chibaba namutengese autengese atengesera vanotengesa kuchiri vane unhu wekuti nguva zhinji yavo munhu wekuti anokurenza saka vane unhu wekuti vakada kuti nhasi na mari vanongokuvhiringidza ipamba imi mukarohwa zvezvi munobuda motiza wotora chinhu woita se vakutonotengesa ofunga rimwe gore vakandivhiringidza ndabva ndatiza ndabva panext door ndakagara panext door paya mwana akabva uya achimhanya zvikanzi mama tedzi vari kusunungura mbudzi ndopandakatovasunungura mbudzi zvikanzi zveshuwa ndakabva ndavateera ndakatya kuti ndikasvika padhuze navo vanondirova futi ndakabva ndavateera ndabva ndanomira sepamanapo ndakangoda kuti vanhu vandione kuti ndaita sei ndazviona kuti vakatakura mbudzi nokuti pavakadzoka manheru vanenge vanetsika yekuti mbudzi yashaika sei ndopandakabva ndaita kuti vandione saka pavakandiona ndakabva ndaenda nerodhi yekumberi pavakandiona vakabva vatura mbudzi yei vabva vaisungirira ramukasango vabva vatanga kuita se kundidzingidza inenge ndabva ndagara vachidzoka manheru vakadzoka pane noisi isingaiti saka vanongori neunhu wekuti vakashaya mari vanototsvaga chekuitira zvinhu zvake uyo unoda kuitisa ini iwe chinja unoona saka wakatoona vaugoshinjirwa kugara musango nevanhu mune vana vanganai tine 5 ndizo zvere wakarora kurora kutouya unokuya kupotera kuvhileji chaikati ndakanano kuti ndikatanga kurohwa tazviitwa sezvauri kutaura tingadoneresa saka nhasi muri kuti chii nemusha wenyu baba vati ndokudaya kundida vanondida asi chiri kundishungurudza ndechekuti pamusha pacho panonetsa kugara nokuti ivo vega ndovanoda kugara pambaopanziso neshamo yavo muromo wavo uri kugadziriswa nhasi uda kurapwa muno muti unoti vakarapwa zvinoramba zvichienderera mberi here ukazomudako unosochinja kumba unosochinja kumba tesingatongochinja chinja otogara zvakanaka aizisi kumira urege zvaunoziya zvakutadza vanotadza vanowanwa zviye kana vashaya mari wakaudza kuti hanhu pana chatengesa mba muno kugama kutaura zvaunoziya vanokubira regere amaningi chokutanga festi chandiri kutanga kukumbirisa regere dare richinzwa inhawe kunetsana kwatikaita kwemari mari zvishowo kana nyii zvinhu zvandidzimba ndezvidhina munoziva zvidhina unotonza nguva wachizvishanda asi makazonotora mega makundinyima mbichana ipapo ndiregerere mukadzi wangu ndikakuroyera izvozvo
Kozoita zvimwe zvese zvandiri kutadzirai ipapo ndiregerero mukadzi wangu. Ngatigare tichengete vana. Asi pakura kumiro kubvunza ndikuti mari yavanenge vatora vanenge vasingatengi zvokudya. Zvokudya vanotenga. Asi mamudyere zvinhu zvacho tinodya tese. Tinodya. Asi kuzongoti kokupedzisira kwacho inenge yakawanda haizooneka kuti yafamba sei. Wanaidongirana pamwe chete. Dongirana amai kana uyachienda kuhwahwa ndozotanga kumwa. Dongirana baba mukura zvakapa chinaona zvino. Uya unopochwa masisi. Noti ndini kangamire pamusoro inini kazhinji nditoribvire kazhinji ndinotozwanira mari yangu ndiri ndega. Uite sei kana unowana? Ndinotoya ndichitovapa kana chikafu chacho ndinotenga. Asi kuzoti ndipo kana ndipondo zvamanoona nhasi ndichienda kubasa ndopaunotangira nyaya iyo. Amai hapana chamuda kuberekera muromo ino. Chamunoziva chamutadzawo. Takugadzirisana ani machida kugadzira kumba mundu wakuda kudzokera ndi makatura hembe sei hamuna ndikwa mabva kumba mabva ku nasi kwenda kumba amatora mwana wenyu kai makati ambochengetedzera chida ndizvozvo kwasha pamutorera mwana kuda kupfuma chete aiyo makusanganisa nyaya ndani makatora mwana kuti asambori ari kurohwa chita ndizvozvo kungomuprotecta chete kumba umurume wakondodzora nzuri naye singatendei kumba muneni baba igare hukutyai imi mai marugara naamai venyama igare kutaura zvombaya unotobawo chagara pfuma yavo kuti muenda mangwana kana nasi tinoenda asi pari kundibata ndepekuti havagone kutaura chokwadi kuti nyaya igadzirisike seipapapa vatonyepa kuti hanzi vakatora mari yezvidhina zvinorwadza zvidhina zvakatakurwa inge ri 6,000 pa6,000 ufunga mari yatakapiwa inge ri 220 tabva tabvisa $40 tichibhadhara varidzi vechuru nokuti kwatiri kushandira kusi kumunda kwedu saka isusu kana tichinge taita basa tine mutemo wekuti tinopananawo 1,000 yekuti munhu ambodyawo mari yake sevanhu tinenge takashanda umwe neumwe anenge ane zvake zvaanodawo pano zvatengewa zvidhina avakabva vati zvakatengewa siku ndabva ndachengeta mari ndabva ndaenda pandavaratidza ndopakabvata kana zvatakurwa chichengetai mari kana zvazotakurwa zvimwe tozonotenga zvatachida kuita se kutenga ndabva ndachengeta mari maironga sababa nami mangwana acho ndopakabva tandipewo $20 ndombobudawo ndopa ndakabva ndatora $20 ndabva ndavavo wabva wabuda mangwana acho futi ndopakabva anzi ndipei $10 ndopa ndakabvunza ndikati asina kutotorera 50,000 yenyu here zvikanzi kana ndangotora ndiba yangu ndiye ndangotora menchizoti ndatora chingondipei 1,000 yangu handinamboona changa chakashata nokuti ndo zvataingoita ndopa ndikabva ndatora ndabva ndaita se ndabva ndavapa mari yeyi ndopa wakabva vakabuda ne$10 yabva yanodyiwa tikazodzoka kuzvidhina vatovapamba kuti mari ye yapera mangwana acho futi keshi 3 ndopa wakabva wati ndipei imwe $10 ndopa ndakabva ndavabvunza ndikati asi mari manguda kutoti titoiparadza zvikanzi inini ndipei yangu mari ndikati aiwa zvamuri kuita hazviite imimi kana muchinongoti mari tigovane munongotaura kuti mari ngatiite sei nokuti mukatora ka20 mukatora ka10 mukatora mari yacho inopera apa inini munenge muchindichengetesa everyday muchitora chi muchitora mari ndopakatangira noisi kuti sei muri kundinyima mari ndipei mari mambo pane pamwe pakumbira regere rumwe pasiya aifanira kutaura kuti ani handicharowa ndagara ziva kuti mambo vanhu vanorova vakadzi apane shamu yakavo kurova kana kutuka vanotuka mashoko asingaite ndofunga inini vakana vangu vatatu vakomana vakabva vanosikaakaorwa kuno saka tinogara pamiri nepamiri vane tsike yekutuka vachiti ini ndinonyengana nemukwasha tine mwana watinaye wekupedzisera ndofunga kubvira iri mimba vaiburitsa muromo wekuti mimba yaisi mimba yangu imimba yemukwasha
Wainyengana nemukwasha wako kuzvidhina ufu wapiwa mimba. Apo vanenge vachitaura vakatarisa kumba kwake ikoko kuti aitese ashandi. Chakandishamisa ndasununguka vavo vakabva vamupa sitara. Mwana uyu anonzi Washa. Zarani. Ravo iko. Mwari ubale mwana. Kona ndo zakutaura. Shusha chete. Iwo roshusha chete. Saka kana vachitukawo vachidaro kumukwasha zvinoratidza kuti ini ndotopindwa nepfungwa dzekuti vari kuda kuputsa musha wamwana wangu here, nokuti mukwasha mangwana vachataura kuti akudanzwa nekutukwa nababa wangu. Zviri nani umbodzokera kumba kwenyu. Saka ndoda kuti vataurewo kana vakambondiona ndine mukwasha kana vane zvavanoona kana zvavanofungidzira vanyatsojekesa mumwoyo. Aiwa, nomwe. Nisirei nise mbudzi dzake mbiri. Wane nguruva, wane yekutaura zina basa. Kushuropodza mukadzi wake. Sinjo kwayo. Iye anoziva nomwoyo wake ndoda kudzidzisa mumashoko. Ana nembudzi dzake mbiri kunodai. Zvinouya unokanya zvitina ridiwe. Zvitina zvitoriko zvimwe. Isenza 25 anozvipisa mangwana. Zvitina munonoka bosi andovatiri kudzidza kusunungura uchienda kwavo. Unoitotora kana Mbobhadharwa madzimai. Toda munhu agara zvakanaka nemhuri yake handizvo? Uchazviita here? Hauchaita izvozvo kuti haucharwa? Vatakuita manje pakupedzisira iwe ndochabva pano. Ukazvipamisa iwe ndorubva pano. Nonosena tinomirira kuzodzingo zvakutoza kuzomawatia kushupa. Uyaite zvarakana pedzi. Zvamunotanya yemukumbo. Ndiyoyo. Akasindasitaure bosi kana pane vana 5 hapachachwidzi. Pane vana 6. Nomwe akashaya naye. Ngatitaure. Ndokuti azive kuti kana wakakanya zvibhakera zvacho hauzozvigona. Taurai nemuromo wenyu tezvara. ini ndauya nomukwasha wangu kuti ataure pamberi pedare ramambo wangu vachizvinzwawo. Nguva yaagara nomwana wangu yareba, aita vana 6, asina kundipa kana tsono kana tsvakirai kuno. Wainzwa kutsanangura kwake zvara. Kana tsono cheyanzi kuda kuda wakatumira tsono ndaikunda pamutambi. Kuti kudini? Pamusoro changamiro zvokuti kana inini izvozvo kana adzimai vangu vanotogona kutinisa kana mukati wakuoi tenge tikatochera gaga izvozvo tichitoti tinoda kutomhanya Usiyei munhu uyoyo ari kutaura mawanira anoita mari akanyadhaka tikatoburirana nadzimai vangu pakabadzimai baba wakanewo shamani apo unoda wabopa uyu mwana unombopa asi tomari yako iwewe yako iwewe sedza pako iwewe itibati vakabatsirana nororo nomudzimai wake kuzviramba asati iye adzidhibhiriza anovaka anori mafodya mari yacho vaendese nguva adzimaitawano apa ndipeniseni baba tingaweste nguva izvi zvedhaka tinoungana tikuziva tinoungana tinozotinaizo Uye kuvaka enderei. basa ishoma parakanga rakawanda pawaita vana 6 vaindivaumwako pavana vako unorora zvinova kuzivanimanonogo shamani Iwewe wakakomborerwa nokuti mutora mukadzi mahara mubereka vana vaendirovawo kushanda navo kurori ana yavo chipoka icho hachisi kuwanikwa nevamwe vanhu chipo chihombe handisi kuona kusambokona mboo babunarowa chingeta listi nokuti mukadzi unobvira waenda nokutora
Hapo wanaelewa. Asante wewe. Asante. Asante ni moshi sana. Angulo ni zero sore. Unaweza baba dada. Kimu ndio ndio. Wewe kwa kuchukua mmoja. Ndio kitu zote zinazopenga. Unaona kuti baba kana zintu. Ugazesi. Kumbe ana. Nabanga lo chemo lo chichemo. Utaka baba uripo. Asekela. Azisa zodzana arandi kuzono bata chipezi bata. Maruna. Ejume unaomba unaona. Ugazesi. Aiwa kushu. Nitashukuru baba. Aiwa. Nikuasha wewe kutoka nyaya yaunita yokuti kana wakurwisana nomukadzi wako tofunga kubva kumba kwako kusvika kumba kwako 4 kilomita tinokunzwa hamene kuti unengoti pamusoro pechuye uchitaura zita rangu chinhu ichocho chakandibata chinotondigumbura zvakanyanya ndinombofunga kuti usiku ihwo ndiuye kumba kwako ndinenge ndakuitei iwe wanetsana nomukadzi wako uchitukirira ambuya wako ichitakakuberekera mukadzi mukadzi wacho akamudumbura bvino kuruma mukadzi bvino kukwachuka kudai kuti unomuda iro kanganisa vana venyama iwe wazwa nyaya yake unoti kuti wakagara ipapo mwana wenyu ndiregerere andishazviita futi kwamai wasukaona waunotuka enda padhuza namai vako kugara pasi tori namai wako aiwa mama ndiregerewo ndi mwana wenyu andishazviita futi niisire huku aiwa zvakanaka niisire huku ngaendene huku mbiri nhasi unaye huku unadzero unotaura nadzimai kuti nditondiri kumba tichibhadhara ine mutaurirana itaurirana izvozvi ipedze nyaya kuyowacha usike ukumbiri dzinobuda titenderete zvako nenda murandu unoisiya nomutemo wechivanhu ndazviitirei ndasura botswa akatukirira moti ukuda kati ndakuzvigura kwamama chivasuma ndawana zvinhu kavasuma aiwa baba huku dzokutuka ipa ndikaita baba dzawanika pane chinhu chinodyiwa zvimwe unozviregedza kana zvichiparadza muzvawaita kuti anotanga rini kuuya nepfuma aiwa ndozvigadzirisa sadzoka ipapo asi kune hukuizinetsi mazuva acho asi mukwashana anovhuma kuzvese anovhuma zvake zvakaipa chi ndowakwasha wakanaka
Dem kwasha maji. Mali notisa. Acheza mati. Mrauza tumani na ile. Hata ni mromo wake. Sasa ni kwasha kana nako. Sasa ni mromo. Mtandao ndio. Tana mdo. Pamusoro ndinechikumbiro changamira kuti wamboripo 2 months chete ndimboshanda 2 months? Ini ndompani 3 months. Mazo baba? Namba 3 months. Ayo nditenda mboshanda. Inonovenga list. Zvauya nazvo, zvaupinda nazvo. Kana vapinda kuna mambo, situkunyora pasi. Naswaziwa chakati. Tino mangwana sasokudzi. Nyaya wamona. Nyaya njani. Ndinaeka. Mambo. Nyango nyaya wachene. Ule ndikule kakuroka. Ayo. Masita baba mazi tatizo after 3 months. Kasi huku anzi nasa ngamangwana. Makutongoti mangwana. Mangwana nzokusuwa. Sura nzima yaendo. Anambura inyanzi taurambira. Anozobetsera mwana mutiza yawo. Angachienda kwamabani washa. Iyati. Zadzimina. 3 months ndiri kudziverenga kubva nhasi 11 August. Aona kuzozvo. Hakuna tipe vamwe. Welcome to Chirima Lab Chemicals, your premier laboratory suppliers supporting STEM excellence in Zimbabwe. We specialize in a wide range of chemicals and apparatus, providing everything you need for reliable scientific work. As specialized sulfuric acid laboratory suppliers, we ensure the highest standards of safety and quality. Our inventory includes top-tier microscopes and durable beakers designed for accuracy in every observation. From volumetric flasks to Benedict's solution, we supply the essential components for your success. Measure with confidence using our precision pH meters and high-quality burettes. At Chirima, we are your partners in scientific discovery and education. We are dedicated to supporting STEM initiatives, empowering the next generation of our scientists. Visit us in Marandera at Lot 52, Detroit Crescent, or reach out to our team today. Connect with Chirima Lab Chemicals. Quality supplies, expert service. Your science, our priority.